Pfikai gopiria ongoishe ndiwe ndipano pfikai ana ndini changambire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndekutora munda wangu negadheni nembo dzako chitupa nemari dare akutaura izvozvo ndipfikai gopiria achitaura kuna pfikai ana. Amusona munhu umwe chete. Ukamanya wamira sendo zvakanaka. mainina mai wangu nyaya yakamira yakadai zviishi mambo sorry mambo ndiregererei mambo manyorero anogona kuti akazokanganiswa kunzi kutora munda. Ini ndiri kuklema ndima yangu yababa wangu yeyadhi yangu semunhu ndisisiripo ndoda kusiya muzukuru wangu ipa ndochititsanangurire mamiriro yazvakaita. Mai awa ndokuti mai awa inyaya yekudari zvekuti mai inhaka inosiyiwa mumusha ndowa mai wangu. Mai wangu wakapfuura asi mai awa wauya kumusha medu masekuru wangu 1976 inana tochijaya ndiri muma26 saka ukoshwa hwomusha Changamire ndinoziva handina kwandinopota kuseri kwechigunwe. Sekuru kare wachiti chigara unoziva kuti hatisisina ndima dzakakura tatatorerwa nevapambe 10. Saka madzisekuru aiti ndima yawari nayo waipa kutonga wachipa wakwere ndima dzavo. Saka ndizvo zvakaitika kuti sekuru wangu aine vakomana 3 waiva nababa wangu. Baba wangu akapiwa ndima yavo kuri kudhuze nekurwizi. Wamwe baba wangu akapiwa musoro saidi rana sekuru. Sekuru baba munhu wangu wachiri kugara nasekuru. Sese zvakagara zvakaita uri kuti ana wendima inini wako ndima inini mukadzi wani wababa munini wababa munini nina wababa wangu. Saka zvakadari Changamire inini ndakazowana munda kumakongo kunyahukwe 1992. Wangu baba akafa 78 ndikasara namai. Mai wangu wangoti Xhosa South African ndiko ndakadzvarirwa zvakare. Saka mai wakazoenda kumusha wachienda kunobata maoko baba wakanga washaika 2015. Saka waenda kudaro ndakasara ini ichichandira musha wababa wangu kumakombo ndiko ndigere asi nhaka yandiri kutaura musha wababa wangu ndaipota ndichimuke ndichiuya ndichimaira kana kurara kana kuita mazuva 3 kana paine zvindoda kuita kana riri zhiya kana chirimo ndokukakama wayo. Saka Changamire ndakazonyatsorwadziwa muzhinji pane zvimwe zvaunoitirwa unoti aiwa izvi hazvina basa dzenguva zvichachinja. Saka ndakauya kuno ishe Changamire nenyaya yekudari zvekuti ndakaona kuti ndigare dare navo pakandiremera bozi zviri kuitika nezvazviri kuitika zvakanyanya iyi Changamire. Pane pakauya nabhusita Changamire pakadaidzwa handizvizivi. Inini wagara wachitaura nyaya yekuti foni dzangu hadzibatiki kana dai mune zvirongwa zvemusha zvinonzi foni dzaJeff hadzidiwi
hadzibatiki. But mufunge kafoni aka ndakakaita 2008 saka nyaya ipapa ndeyekudai kuchema kudai kuita inini ndiri kuda kuti muyadhi mangu sekuru wakanga wakapiwa ndima kekuisa magadheni rekuti wawanewo nyore yekutora mvura murwizi nekandima kekuisa chikwere chehuku kuyadhi kwababa wangu. Saka inini ndiri kuona ndakuisa muzukuru wangu mai zvauri kundiitira zvakanyanya. Musuna apapa wakanga waine mombe dzawo dzeumai wakasungira mombe pamubhanana. Mubhanana iwo ukapera kuturutu. Ndakazoti ndauya ini ndakaona ini makazara mune mirwi yendoyi. Ndikavabvunza ini hawana kuda kunyatsondisana ngoyo. Musuna ndakaona mbudzi ndo yembudzi yakazara muvharanda. Regarding tinzwisise nyaya yako, iwewe sekuru wako wakanga waine mushani. Sekuru wako zvawakanga waine musha uyu, iwewe ndokubva waenda kumakombo. Baba wako kubva waenda kumakombo. Ndiyo baba wako ndowafa. Ndima ndiye hakuna baba. Jadi sekuru wako wakanga waine musha. Anditi. Baba wako kubva waenda kumakombo. Baba wako wafa makombo amuka baba wako wafa ndini akaenda kumakombo. Baba wako wafa 1978. Yes. Wakafa 1978. Pawakafa uyu wakangorugara basi. Pamusha pasekuru wako apa. Mama baba wangu sekuru wangu ari musoro yadhige imwe asi yakapatsanurwa ndima. Iwewe waenda mumakombo wabva wasiya pamusha. Ndakasiya mai wari pamusha. Mai wako wababa. Mai wako. Mai wako ubva wafa. Ndini ndasara ndiripo. Pamusha pasara painani. Ndini ndasara ndiripo. Haungaiti paro pairika kuti kumakombo nepamusha. Handisati ndaita kupedza kamutomboshwa wangu. Saka izvozvi ndakuchiti wagare musati iwewe bai wako wafa apa iwe wanga wari mumakombo. Pawafa iwewe angari pafamai wako angachigara pamushandi yako. Handine wana waingouya wandaiti ndichengeterewo pano wachisumuka wachienda. Vanhu ava waitaura kunani? Ndini ndaitaura navo. Iwe uri mumakombo? Ndini ndakanga ndawapaka pamusha mumusha wasara uyu musha wasara. Pane vanhu vairi varipo vari kurarama, mai wako namai nini. Handiti asi vane ndima dzavo. Uri kumakombo. Mai wako wazofa wawakasiya wachengetesa mushandi yake. Mai wako wafa akasara achichengeta musha wako ndiani? Ndiwo mai. Ndiwo mai wachiona vanhu wandinenge ndaisapo. Ndiwo mai waiona vanhu wawaisapo? Yes. Ndo patati jekeze ora chipindurai hanzi musha wangu. Okay. Ini ndakasvika patikai 74 tezvara nambuya vachipo semataura aita kuti taichekerwa ndima. Ini ndakachekerwa wagadeni chibanda arimo wagadeni kusvika nhasi ndakuwa mhuri yangu yese ndakaichengeta ndichiri magadeni raakuti nhasi ezvababa wangu namai vangu. Ndarima ndakagara zvakanaka yachienda kumakombo achidzoka une zvakanaka. Handizivi kuti chakazoya chii kana kusungisa kwaandiita ndichiya kuno kumambo zvandishisa
kuti unokutanga nokundimangarira kwamama akambuya ere achitaura kuti kandimaka yakamakapuwa nasekuru kari divi rekwamai vangu chindipai hapana ini hana kutaura nini chero muzukuru waari kutaura kundoda kusiya muzukuru ye kungonakiti mvemve handitauri naye yandi ima kutaura nhau yegadheni awari kutaura nhau yemunda hapana munda yese yababa wake akataura munda yabangu handisini uzuzva bangu akatengesa minda yabamake yese handina panoti munda paati banana akariwatapo yagadheni kwangu gadheni igomba igomba remarara mabhanana yawo ndamu anoti mwembe dzakarira musi wakaya akandifunda akati maini ari uko indirumba kwangu ko zvaranda rangu rakazara ndoyedzimiti ndikamuti aiwa vatatenda ungabvunza ndoyembuti chirimo ini ndingaona here mudzi dzinopinda imwe iri kutaura irunti hanzi munda wako uripo ndozvaari kutaura asi kuti wakatengesa minda yako chakamira inini kuti ndizoke ndakavabvunza nenyaya yembuzi aiwa itipindure munda mubvunzo tati avari kuti minda yako yese yanga iripo asi wakatengesa minda yako handina kutengesa ndakapa mukoma wangu nyabadza saka inini zviri kundinetsa ngezvekudai iwo kutika munyaya nawe yemunda iwo pamunda handina nyaya naye nekuti minda yake yese wedza wakapa wakatengesa ini ndikutaura nyaya iyi handichakamira apo ndigere aigara mai wangu nababa wangu iyandi ndoyauri kutika ameno manditi woenda warikuti mai warikuti uyu minda yake iripo asi iye uyu ndiye akazotengesa ega zvaari kupupurawo iye kuti akapa kuna nyabadza kana kuri kupa here kana kuti kwakutenga here ndozvatiobviyazakatengesa murano avakusvika kuti akatengesa wakatopuhwa kamari ndati gomba nemubhanana mubhanana ndewangu yati ndeimwe geti rataripinda naro nderimwe tinongopinda dera straight iye mayakurangu inindiro saka handichazi kuti iye zvaakuti mabhanana angu akasi mari mabhanana ndangu aiwasi mai ndikutaura mabhanana ari kumumengo mabhanana muri kunyatsoziva kuti makasungirira mombe yenyu yanga yauya kuye umai ndakasvika ndikabvunzazve mukasanditaurira idi ndizvozvo zvandiita futi apo ndauya ndichiona futi ndoembudzi mai ndakanyatsoona kuti zvizhinji zvomuri kuita asi hamunditori semukomana mukuru munonditora kunge chimunhu chekure kure saka inini kuti nguva nenguva izvo ndaiuya nomunhu ndandari kuuya kunogara pamba ndaisauya nokusumba here maiona munhu ilonge usina kumbotaura kuti minda iyi ndakapa vanhu uri kutoita fanga minda yanga iripo isina yaho hausi kumbotaura kuti minda yangu yandakasiyirwa ndakasiya ndakaipa vanhu aiwa ukona ndisinei nako kozi inini ndikuda apo ndikuda kusiya muzukuru akasara akagara zviri pai pacho ayandi pamwe but vari kuti munda hatina problem handina kana neniwo kumunda handina problem nawo handina kuti minda kaiwe handina kuti munhu ndati yadi yangu changamiri kama changamiri ini chandikuona pana baba ndofunga space irutawa hanze yakapuhwa mai na matisi ndisekuru handiti ndofunga ndo iri kuda kutorwa futi nawa nokuti iri muyadi
Saka ndofunga ndoyakuda kutora futi that because hausonyatsa explain zvauda kusiyira munhu wacho pai. Saka ndofunga that authority yekuti ndepangu ndofunga ndozvaruda ngori kurwisana basi. Nanasi. Alright. Mambo ndima iri kutaurwa zvinenge zvinhu zvekupoterwa. Garden riripo. Isusu taitopfuura tichienda pana Mukoma. Pane garden riripo rawakapanana kumazuva. Iwe wataurwa namai. Poita kamwe kapisi Mukoma wakatengesera munhu pamba. Ndonyaya wasuda kujekesa. Uri kunzwa iri mambo. Saka Mukoma watengesera munhu. Munhu uye akunetsa kuti vanhu vakupfuura nepanapa vachienda pakagadheni. Iwe wakanditi hapana munhu aripo. Ndoda kuti kana ndakuisa kwa yangu ite straight. Munhu akatengesera nyabadza yese iri 4. Uri kunzwa mambo? Iyi minda yana sekuru. Haisi minda yedu isusu nekuti tese tiri 1. Iyi minda yana sekuru. Akatengesa yese. Even kuona nyabadza anokutaurira mapepa zvisizvirimo. Ezvine zvakatengesera munhu ane mota iri panze iyo. Ati waenda waine $10 kumba mali yedhari. Uyu munhu atauri nesu baba. Pamba. Saka nyaya yacho ita ngekupoterera. Mukoma ngawataura nekuti dai kuti zvinhu zvakanaka mambo. Mukoma waibuya kapisi kako kana kuti atengesa munhu wababa wake. Zvakasina basi. Asi dai akangoya kuna mai kuti munhu yaise waya yake zvakanaka. Ndakutora kagadheni aka. Ndakutora pane banana paya. Hatina problem nazvo mambo. Asi taita zvinhu zvakanaka. Handiri kuona. Tazoshamisika nekuuya kuru kuti wari kutitora kapisi kangu. Ivi mambo muri mumusha. Ungataure zvenyaya yenhoko dzembudzi. Isi tiri muchiri. Hatisi chiri muno. Ndinokumbira mambo kuti ipapo anyasokupa satwanuri. Uyu atipanza kumunda. Ndiye munhu akatengeserwa munda iyeye. Saka akuda waya yekuita straight garden redu isusu kudanana kwana mai guru namai nini waidanana munhu waiwirana. Saka garden waitopuka uchitoyeza ize muchakwani. Ende mukatoona uyu mukomana akauya uyu mupurisa wenyu akaona tikamutaridzira kuti wona kanzvimbo kari kuchemerwa uri ukaona here. Asi haisi mhosva tinoenda kwamambo. Dai akamboya kuna mai ndatengesera munhu wangu. Saka noti waya yake inyatsomire zvakadai hazvina problem. Asi dai aizonhanikirawo nekwedu ndopataiti mambo akutengesa nepedu. Ndapedza mambo. Uyu murume kubva achakautaura nyaya yake kana panganyora pandiiti rutoshaya zveunyora zvinyaya kuti haasi kubuda pachena bhozi akati ndakaenda kumakombo ndakawanda zipendi ndoda zvinhu zvamawo chokwadi inyaya dzona muno mudare wanhu paya ndiri kusipa nyabadza wazhinji makatengesera nyabadza munhu 1 minda maitenga nema$1,000 aitenga nema$1,000 bhozi yagrowth point status kana muchizviziva. Saka iwo wadzoka futi rwepiri kutengesa futi kakanga kasara kari padhuzewo nana mainingo watengesera futi munhu chokwadi iwo haugariko wakugara kumaminda mirefu Yoda mari chete. ako zvokuti udasa muzukuru wako udasa muzukuru wangu handizoda mari iwo. Mbuya, aku zvandiri mbuya, ndakaramira nemukomana mukuru. Mukomana mukuru zvakaita akatengesera munhu ane moteri apa. Asatengesera, akagototorawo gadheni, akatondotaridzira gadheni. Uyezve maito akatotengesera kuti doro raidi mwana mai wangu pamushuri. Akatotora doro raidi mwana mai wangu pazasi pemagadheni pavo. Akatotengesera kuti munhu aada kugara ipapo muzukuru wake. Mama, iyo nyaya yakadai zvaitengeswa nemuchinda akagara zvasekuru baba akabereka madzibaba ani awo iwawa kusanganisira murume wamai yavo right.
ndo zvaatengesa. Okay, atengesa chibanda kumira mirefu, ndiko ari best, ndiko ari kutera ndiko ari kugara, ndiko ari kuraramira. Kwakuchiona kuti handisi kuguta, kwakudzoka fu nembayo, kwakutengesa tumwe tupisi, atengesa tumwe tupisi, akupinda futi muchikamu chikamu kemiti yekwadziwa kumagadheni kwamaya, kwakuti ndira kwa muzukuru wangu ipapo. Maonero angu changamiri ngekuti mukomana anga abva agara kumira murefu kwaari ngasiyane nezviro zviri pamaya, nekuti kwakanako kwakazvikwanira. Maya wasinomuke kugara nemhuri iripo pamba pauti iyo pauyo. Changamiri kutsigirana nezvinotaura zvinotaura kuti baba vanika kutsingire mhuri yavo. Because kudai kwauri semunhu awana imwe nzvimbo yakatenga munhu, kudai zvibaba ingosiyawo kuti vasare wanogara wakanaka, but ari kutsiwanin'ina, but ari kubva zvinotsinye mukati, sekungasasari kucheuka futi zvakare mashure. Changamiri panhoroondo yapuhwa nababa wanyatsotsanangudza kuti panga pari pana pasekuru, bva watanga sekuru matoratidza kuti wanga wane mwoyo wakadi wakanaka, nekuti kadima kaduku asi watotanga kudimbura. Zvino wana baba wese hakusina wakadimburwa, ndo watoo baba wakana takatarisa. Baba ndo wakuchitira hutsinye wana wavo wese wanin'ina, wakuchitira hutsinye kuti wataramuke watosuduruke, ndipambe zvinhu zvese zviite zvangu, asi iye ane kwake. Changamiri, pane chinhu chimwe chete. Uyu akatengesa minda yese iri mutanduso kunanyabadza. Kamusara kayadhi ikako, wanyora unogara pakayadhi ikako, vanenge vachirima kuti wararame kumushaka. Aiye akasarikwa. Anenge achirima ino. Right. Changamiri, ndibona baba waka zvisi zvakuita zvoenda kuzviunze kwemutemo. Ndireva kuti nyaya yekutengesa kutaura kwacho imi muchiziva kuti mune mhuri inofanira kunge ichiyeiko baba, wana wachaberekana vachimotengesera futi watoo. Ndisikora pamusoro paipo kuchangamira wakunga murendi bharo anoona akangoona piece of land odaidza kuti ndiri pano weni mutore chini zvinova ndo zviri kurambiwa nehurumende kuti marendi bharo. Right. Inini ndichizvinwa zviri kundirwadza Changamiri nekuti haisiri nzvimbo yenge yakafanirwa kuti kana takunzi endeni ndo kuti titengese yenge ichinzi Makoni farm, haina kumbonzi Makoni reserve. Handisi kuziva kuti wana wakasiyiwa mumadzinza umu wapindwa nei. Makoni yakagara ichinzi inyika yatenga musoro wababa Chingaira, mambo Chingaira. Zvino handisi kuziva kuti tapindwa nei kuti adzokere muururu kuti azoti ndiri kurwira gadheni. Makati munorima, munogara imomo muchiita madiri Mboboville. It's fine. Zviri kundirwadza, zviri kutirwadza. Zvino hatizvi kuti tingaitongesei. Akati atengesa, iye atori rongo nekutengesa kwari kutengesa. Zamukunga wananyabadza wauyiwo, but wakundotenga akakupa imvumo yekuti mambo andichitengesa musha wangu ndiani. Ndo pane mvunzo ipapo kuti
Chekutanga wakandotengesera munda wemhuri kumutoro. Mhuri iripo kuti iseenzese munda iwoyo. Nekuti munda uyu hauna kutangwa nababa wako kaipo. Right. Toenda panhaka. Mutemo wenhaka unotaura iyo kuti right, sekuru wako vanhu vanobenefita nhaka iyoyo ndivo verudzi rwanamai wako apa vachiri wapenyu nana baba wako. Wazoperawo kufa kuenda second generation yenyu imimi wazukuru. Asi iwewe semukoma mukuru wadestroya nhaka yasekuru wako. Unokuona sei iwewe? Right. Wadaro watengesa pashoma pacho pasara waakuti uda kuunza muzukuru wako zvakare panzvimbo pacho, asi watengesa paifanira kuti muzukuru wako anga achibenefita. Waakuti pasara pacho apo pekuti wachibenefitewo futi waakuuya wakuda futi kupatengesa kuti pabva paende watorwa. Unopaona sei iwe? Ndapaona hapana kutsarukana. Hapana kutsarukana. Destroy. Destroy. Para zvamushanda. Unopaguma. Ndinopaguma. Kana mai kubira kuregera. Nekuti uri kudestroya nhaka yasekuru wako, waning'ina wako hawasina pekurima, pane mutoro. Paro paifanira kuti hauna kumboisa semi, hauna kumboisa kana chechi panzvimbo ipapo, asi wauya watengesa nhaka yasekuru wako inofanira kuti inge ichibenefita wese wazukuru wasekuru wako. Iwo futi handiti kuti kuona chakanaka. Ari kumangaira mai wasarapo iye asipo. Anoda kuvatorera zvekuti musalime mabhanana kuti mabhanana ndeavo. Kuti atengese. Kuti atengese. Iwe usingagaripo. Saka unewanini wako munozogarisana mushe kana kuti mabva watogura kukama. Ndapaona hapana kutsarukana. Ndinofanira kuti neno nditikowa nemwana wangu titange zvinyowa ndichienda pamberi. Kana ndichitaura zvinanyafadza totaura todzora zviro munzira tifambe hanzi i-growth way. Saka nyamba dzakaona kuti vanhu vepapapa vachibva vato munofanira mhamba stereki. Ari kutengerai mhamba, achikutengerai chii, achitora chii? Mid-range. So that panosara pake pese mozoona manje akuisa mastendi akurisana namai wako wachiri wapenyu ndimai wako newaning'ina wako hapachisina. Asi inhaka yamakasirwa nasekuru. Saka sekuru wako unoti kwavari vanenge vachiti chii newewe? Kuti munhu haafi. Mama. Lazi ndizwa mai mama watsanangura wanyatsotsanangura kuti zviri kundishamisa tauya kumatare. Dai akanga auya kumba achitaura nyaya yake kuti mai ndafunga kuti kapisi kaya kaimbori mwana mai kaya kamaifambidzana kaya dai munhu yaone kufamba nepapo wandapa dai takataurirana vasina kusvika kuno kumatare. Saka munhu hatoone udyire wekuti aona kuti wataurirana yako kupa hazviiti. Sega ndiende kwamambo pamwe ndokwadogona kudini kubudirira. Asi nyaya inongozvitonga ega. Tinozoziva kuti pane zvine ishe wavo ndiani, musabhuku wavo ndiani. Ingadai variwo vauya nawo. Ishe wavo ndiforeigner. Sabhuku wenyu ndiani? Kamba. Kamba. Mufana mbili.
arikufamba nananyabadza kutengesa iye kamba tinotambudzika onaye iye arikutofamba neushe hwekuzipa kachangamiri ende zvikuitika nezvekuitika kutokudza negeriye nyabadza arikutogadzira nhaka yewazukuru wake kuti hazvichazobviri kuna nyabadza kaizvo ufuma wese unenge uchiti iwe mhuri yako yakasikwa nasikuru wako yotambudzika ungati zvinoshandei izvo zvakadaro nyabadza atenga nyabadza iya yese apake zvokuti ana location inopabvore ndotorero kwake kutaura nyabadza iya nebhotolosoyo ndiyo family yacho ini kachakamire tafara nemuchinda uyu at least kuti abvumbe kuona kuti ari kukanganisa tinotadza tese varume asi it's another story kuti uone imwe picture kuti paapaine kukanganisa apa rekaindida ndofunga zvekutaurwa nachakamire zvakadii zvakanaka jefu dzokera kumba undonyatsogadzire mhuri yako zvakanaka ita rudo nemhuri yako rega kuwengana nemhuri muri wana wapfika iyi urikuzvinzwa enda undogarisane nemhuri zvakanaka imhuri yako iyi andokuzviona ukaona wakuda kudaidzana nawo uchida kufambidzana nawo kumatare uyu waakurasika waakurasika ito wazvinzwaka chiita mutauro wekupedzisira kuti sabhuku iyi ndiyani ngenzi kamba handire kamba yakambobuda mumapepa achiti ndatogadzwa usati mambo asi ndiyo family nda kubvunzawo kuti inini ndiri pamadzikoma angu akawanda saka muzukuru uyu wawakapa haatombozikanwa mufamily ndeyokupi michero yakasimwana nasekuru mamangu nelemon kana ndaakudawo kuzoenda kundotema haatitandanise kuti vaimwaya panenge pasisiri penyuze vapiwa munhu vapiwa munhu ndo zvataramba abvuma akati aiwa zvake zvaitika ndinozvidzora kuti rivhesi bhozi hakuna munhu asikatadzi kuuya kuno kuda kuti tipapiwe njere kana kufamba ndatovhurwawo pfungwa tirikunzwisana saka zviro zvese zvinoda kuwa kuti tifambe ndima kuti iite zvakanaka takabatana tichinzwanana ndochikumbirawo kuti muzive kuti handina kuenda kumakombo musiri neni murikowo zvakare ndinokudai maigara muchiuya saka zviripo ngezvekuti ngatiwe tinoti zvese zviri kuitika tisawe tinotsaurana bhozi inini kana mukada kuti mudare hazvina zvichabatsira pakatopinda kakukanganisika asi kanogadziriswa tanzwisana renyu rapera mune zvakanaka muchisimuka moenda samukoma tamuonesa kuti nhaka yasekuru wenyu kana akakwekaya hapana kwaari kuenda nekuti chivanhu chedu isusu tinoziva kuti wakafa wapenyu vanenge vachiona saka kana dai ari iye akatenga atengesa nhaka iyo hapamba pasina basa asi kuti nhaka yasekuru yakasiyirwa imimi mhuri akadaidza sekuru wenyu akadaidza mhuri yake yese uyai ndakupapa ndakupapa saka mweya iwowo ndo watinotarisira kuti unoramba uchidi uchienda mberi saka tosimuka yakutenda